tiri kuona mune shiri yatisiri kunzwisa. Ishiri yakamira sei? Shiri yakachiwa Malawi. Inotumwa kuuya kuno kuzosiya zvinhu. Kana ikasiya zvinhu ine ndichaipasa ndarama inoenda. Mukaipa mari mimi inoenda. Ko inodzoka kuMalawi. Saka basa rayo ranonyasoita nderechishiri. Ine basa rayo kana ndikapererwa namangwara angu, mishonga yangu ikapera, shiri iyi ndinotaurira sekuru vari kuMalawi kuti nditumidzire mishonga imwe inokosha. Saka yakasvika mari mwezi zuro. Saka mangwana iri kuenda. Nenge yakudzokera? Iri kuenda. Singamire kuno. Saka kana yakuenda munoipa mari here? Ndipasa ndarama. Oho. kuMalawi kuribe ndarama iyi yemabondi. kuMalawi kuri namakwacha nama US. Saka ine ndikatsvanga ma US ndikasenza ndikaona ma US ndendesa shiri nama US ikanogara vamboeredza mamwe mangwara nayo singagare maningi. Ndikangogara bichana chete ndikaona mangwara angu apera ndoti aiwa sekuru zvinhu zviya zvata. Saka yakuuya futi kuno kuichita 2 days kupera. Ikafika kuno yoita 2 days yoenda. Tichitarisa matambudziko amuri kuyamura vanhu akawanda ndeapi? Vanhu vari kuno kuZimbabwe iye zvino vandiri kushandira kuno mahospital iye zvino akavhara, madokta hakuna. Saka pazuva ndiri kurapa vanhu 200 vamwe vana kenza, vamwe vakazvimba zvimwe zvinhu zvavo izvi, vamwe havasi kuita weti, vamwe havasi kudii. Ndinongoyamura vose kurapa izvozvi izvi. Pane vagwere vamwe vakavata, vamwe vasingafambi, vose avo ndiri kuvarapa ndini. Izvozvi ndikarapa ndoenda kuhospitala futi ndotora vamwe manesi ndoti chiuye mumbonditarisira vana. Vamwe vanotengerwa majekiseni vomva vabaiwa. Tiri kuitira kuti zvidi zvifambe nekuti madokta hakuna mazuva ano. Saka mishonga yamunorapisa ndiye muno muZimbabwe here kana kuti ndiye kunze kwenyika? Imwe yacho ndiye kunze kwenyika. Fanika mishonga iyi yekushandisa iyi ndiye kunze kwenyika, inochoka Malawi. Imwe inobva kuBinga. Mazuva aperayo ndakamboenda kuBinga kunotorawo mishonga kushamwari dzangu. kuBinga uku ndio kune vanhu vandinoshanda navo, ndozobva ndotora mishonga kuMalawi. Saka iye zvino mazuva ano ose masiku ano mishonga yangu iripo, ndiri kutorapa kudarika hospital. Saka kana muchibatsira vanhu vekuhospital tinoona kunowanika zvakare atingati maKristu vari kuuyawo here vanhu ivavo, kana kuti nekuda kwechitendero chavo havakwanise kuzenga vachibatsirwa nemi? Aiwa, hakusisina. Umwana uyo akazvimba dumbu, umwana uyo achitoda kufa. Hakusisina zvese zvekusarudza nekuti ukasvika kuhospitara hakuna vanhu, hakusi kurapiwa. Saka vanhu vose, maKristu, maprofita, vose ndinorapa, ndinavo pano. Kwazivai muri yeZimbabwe, ndine urombo kukanganisai chirongwa chamanga muchiona kana kuti chamuri kuona. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chiripo ndechekuti tichaendera mberi tichikupai nhoroondo yevaimbi, tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika. Asi sezvamunoziva imi nekuoma kweupenyu, iyezve toda kunge tichienda nzvimbo dzakaita sana Chipinge, makaona makomo enyanga, nzvimbo dzakaita seMount Darwin, nzvimbo dzakaita sekugokwe, inzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi isu takasiyana nehurumende kuti vanenge vachikwanisa kunge vachipa mari dzefuel dzekufambisa. Isusu hatina anotipa mari idzodzi, asi chido chedu ndechekuti tinge tichienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tingatarisa kana nyaya yaAdmire Kasenga akavigwa kuHurungwe, asi kuti tiendeko tinge tichikuratidzai paakavigwa zvinosanganisira kufamba nekuoma kwaita upenyu.
isusu mari dzedu dzatinowanawo mukufambisa paipa patinokupai nyaya dzevanhu vanobatsira vakasiyana-siyana. Kana makuda nhamba inemi kwatiri tiri kukubhadharisai madhora anokwana kuita $3 ekuamerica kana 30 bond ecocash, kuitira kuti tikwanise kuendera mberi tichiwana mari yefuel tichikupai zvinofadza. Ndicho chekutanga. Chechipiri, tine nhau yevana sekuru, vana baba, vana mama vedu vakura. Kana iwewe zvakare pauchafa iwewe panosara pasina kana nhoroondo yekuti waive ani panyika. Ndiro basa redu tishedzei toita documentary upenyu hwako tichiongorora kana ukada kutoenda nesu uchitiradza pawakadzidza kuprimary, pawakadzidza kusekendari, basa rauri kuita nhoroondo yako unoyera chii. Dzimweni nguva Mwari atonga wafa, kamwana kako kawasiya kari kadiki, kana kuti mhuri yako yawasiya haitombozoti dzinza ranyu makabva kupi. Hepoka zvabva zvakosha nekuti kadocumentary ikako kakuzoita kuti madzinza nemadzinza anga achiziva kuti iwewe ndiwe ani. Ndatenda hangu nekuteerera kwamaita, asi ndisati ndabva ndoda kukuzivisai kuti zviya zvamunoona kana tikaita isusu nhau dzevaya vanorapa n'anga maprofita, chatoda kukuzivisai ndizvo isusu tiri veDrumas Media hatipo pakuti vanhu ivava vari kugona basa kana kuti vari kukanganisa. Kana vachinyepa ndizvozvo, kana vachitaura chokwadi ndizvozvo. Isu chedu kupakura chete zvavari kuita. Naizvozvo kusagona kukubatsirai kwavo kana kugona kwavo hazvinei nesu isusu veDrumas Media. Chienderai henyu mberi nekufara muchiunzwa nhapitapi yatakakupakurirai svondo rino. Saka kana tichitarisa dambudziko remaprofita rakamirawo sei, ndezvipi zvavanonyochema nazvo kana vari maprofita? Maprofita ini ndinovapa mushonga wokuti vaprofite. Muprofita akasvika pandiri ndinoda kuti anenge achiuya kuzotora mushonga yekuprofita, nekuti muprofita vamwe vadiki zvivana asi vanouya pano ndovatemerera, ndikavatemerera ndovapa mushonga wangu wandinoti vadye. Umwe mhuka yandinovapa nyama yacho yakupera, nyama yacho yandinoshandisa inini inyama yeimwe mhuka. Saka mhuka iyayi ukangodaiwo unofanira kuudza munhu nezita rake. Saka ndo zviri kuinga maprofita. Tichitarisa mabatsiro amunoita imimi, makarara zviya munokwanisa here kunge muchiratidzwa kuti mangwana ndichange ndichisangana nemunhu ane dambudziko rakadai? Inini kana ndakarara ndinorota, ndinopiwa zvinhu zvakawanda. Iye zvinezvi ndinopiwa kana vari vanhu vekenza, ndinotopiwa kuti kuri kuuya vanhu vekenza vakati izvozvizvi kune vamwe vari pano vakatovata vakazvimba zvese kwese kune makumbo zvese vari kuseri. Saka inini basa rangu iri iye zvinezvi ndave pamberi nekuti ndinogona kurapa munhu achipora, anouya akatakurwa achida kufa, ndichimurapa achipora achienda kumba. Saka pavarapwa venyu sofa pane here vamwe vari kufirawo panapa kana kuti? Iye zvinezvi zvekufa hakuna. Anenge arwarisa ndinofonera hospital ndotuma munhu kuna mai vekunoku vanogara muno, vamai vakuru vanobve kuhospital amaita seranako, ndinoenda kutumira vanhu kuti zvinhu izvi zvanetsa, ndoti inini tirapire munhu. Vanorapa munhu uye ngomunomudzora futi kuno vakasvika naye vanonodrena, vakazvimba matumbu vanodrena, ndouya kuno ndichishanda nezvinhu zvacho kuitira kuti zvipere. Asi tichitarisa tinoona vanhu vanoita basa renyu iri variko vakawanda. Munombobatsirana here pachenyu kuti tingati kusheya maproblems uyezve muchipanana mishonga? Isusu paun'anga huri kuno kuZimbabwe umwe nemumwe ari kuti ndinogona. Isusu tine vamwe n'anga dziri muno, n'anga dzatiri kusheya nadzo isusu ini ndosheya nedzekubinga muno kuno uku. Kuna hakuna n'anga dzakanyanya zinoita zvinhu, ari kuti tinokundwa basa. Saka vamwe vacho
vanongouyawo zvavo vachitinoziva mushonga. Isu tinorapa munhu, ndinoadhimita vanhu pano kuti vapore. Saka izvozvi ndine vanhu vakawanda vandiri kurapa. Ndeapi matambudziko amuri kutarisana nawo imimi mubasa renyu? Inini chandakutarisana nacho, ini ndanjikumbira kuti isusu vanhu vezinata tipiwe panhu pekurapira, nditore motokari, nditewo maambulensi angu, motokari dzacho ndinadzo, saka handina pekurapira. Matambudziko acho ndo ari kushupa chete, asi kurapa iye zvinezvi ndiri pamusoro, ndinorapa vanhu vanopona. Saka iye zvino ndinotokumbira kuhurumende yedu kuti ngavatitsvangire kuti mapozisheni pokuti tiitirwe pekuti kanzuru itipe pekuvaka, ndiwanire pekuvarapira vanhu. Iye zvino ndakaisa chibhorani chiya ichi ndakaisira varapwa nevemumusha vanorapa vanomwawo mvura yacho. Saka iye zvinezvi ndo zviri kunetsa. Ko vanouya vachirwara nechirwere chemukondombera munovaita sei? Vemukondombera pane vamwe vanouya vanenge vabatwa neTB. Vabatwa neTB, TB ndinorapa. Asi kuyedzi uku ndinongorapawo bichana kuvapa mushonga yekuti vadye sadza. Vamwe vanenge asisadye, ndomupa mushonga yechibhoyi otanga kudya. Akudzokera kuhospital kana kugara achitoona kuti ndanaya. Inini muri yeZimbabwe nevari kwese kunana Europe kana Kubi kana zviri zvembavha munouya, ndinobata, noti kuti ndinoturaya, ndinogadzira mishonga. Kana wabirwa ipapo ndinogadzira uchibuda. Ndinokumbira kwese kunana Botswana, Zambia, Malawi, ndinoda kuti inini ndinge tichibatawo navo, plus tikuda masertificate yekuti inini kana nchipfuura pabodha ndisingambobvunzwe zvinhu zvangu nekuti ndiri n'anga, ndini kafera wacho. Sa munombonetswa kana makatakura midzi? Vaituraya kunetsa kubhodha rimwe randakamboenda rekubotswana, asi vakazoona kuti vabata bhegi rangu, vakazoona chinhu chakubuda imomo, saka vakazosiya havana kuzondibata. Todzokera kunyaya yembavha, anoba munomuita sei? Vanhu vanombava, vanhu vakamhanya kundikurumidzira kuti apa pabiwa, ndoti endai munotora zvinhu. Vanonotora ivhu racho vakauya naro pano, ndinogadzira zviri muno zvakawanda, nemapepa acho ari muno ari kusarenda vanhu vanouya nawo, ndovanyoresa kuti tarisa kuti waona zvinhu zvako ndopedza. Saka vave vanoona nezvemhuka veNational Parks havakunetsei here kana muchinge muine mhuka dzakadai? Mhuka iyi inouya netime, ikangosvika bedzi panapa, so nhasi ndakashaya mari yokuti idzokere. Ikangosvika fanika izvozvi inodzokera, haisi mhuka, mushonga. But vakauya vanozobvuma here kuti mushonga haisi? Vanoona kuti mushonga nekuti iyi mhuka iyi yakasiyana muno muZimbabwe imo. Zvinhu zvinotumwa pane rusero, pane izvozvi zvinongotumwa zvichiuya zvichipfuurira. Saka inini handina nguva yekuti zvinonetsa. Rusero rwakamirawo sei? Rusero runotumwa nemushonga, rosvika muno ndoshandisa, ndotora mushonga ndoshandisa, ndovafonera kuti zvinhu zviya zvasvika. Saka handiti kana inini ndine mhando yangu yandoda kupfidzisa munokwanisa kundiyamura? Inini kana pane munhu ari kushupa achitorera vanhu mari nechitsotsi, fanika mbavha dziri muno iye zvino izvi dzawanda. Vari kutorera vanhu vachisiya vapa mamwe chembere mapepa, izvozvi izvi pasvika mai panapa vasungwa kuseni, vatorerwa mari yose yanga vachida kundorima, yose yainda vakavasunga vakavadii. Saka inini ndikaona ivavo manje ine ndinotogadzira kusvika zvanaka. Ko inini kana ndichidawo mushonga wokuti ndinge ndichinoba? Mushonga wokuti unoba uyo ndikangoushandisa inini kuno handisina mari.
andikwanisa ndiuwani ndoda mushonga wokuti munhu aba mombe munhu idzoke ipapa payabva ndo mushonga watinawo. Ko ndinoona pana vamwe vari kunetsa vachiti sekuru vanogona here zveloto toda kunohwina zvenjuga mabhiza. Izvo zveloto nenjuga izvo ndinogadzira zvinhu zvemagames atinoita izvo tinoita zvese izvo zvinoitika zvokuti munhu anenge akwanisa kurotswa nhamba. Patinoita zvinhu zvedu izvi pane munyama dzemhuka dzatinofanirwa kutsvanga tichiwana izvozvo tikaita izvozvo chete zvaita ningatadze izvi maprofita njiapa mushonga wekuprofita. Ko vanenge vachiita izvo zvenjuga izvi zvenjuga tinomagadzira vakawanda vari kundibata vachiti nhai izvo zvindabatwa navamwe vari kubotswana vamwe vari kuSouth Africa vamwe vari kuUK vari kuda zvekuti mushure mengoona program iyeye vakabva vatibata zvinhu vaibvunza kuti sekuru vanodhura here zvinomboita mari kuti tinge tichiuya. Inini ndichigadzirira munhu kana chikwambo kutora chikwambo kumupa 2500 US kana uchichida iwewe unotsvanga mari kana uchida mari zvinhu zvako zvokuti zvikuitizo zvaunoda mari yacho inodhura hakuna mari yepasi apa kana ndakuita izvo muno muZimbabwe mudi mayusa but uko kana ndakuita izvo ndinenge ndichishandisa mari ndichishandira kumarawi nekuno futi kuti mari iyi ndikozonotenga zvimwe zvinhu kumarawi kuna hakuna mari. Drumas Media, taking you to another level.